witness yẹn. Garo kan òkúta. Iṣẹ́ banga. Awesa wari pana iṣẹ́ banga era. Na witness erishi. Na witness ngaende kumbe tunwala hizo. Na witness Kande 3. Na witness aje tayari mastawa. Kita marangi. Wari ma witness waruda hizo hapa endeni kuzo. Kita marangi. Ndio aningapinda. Never. Na Amija zima witness yenyewe. sasa ndio ya kesi kufuta mwili. Kati warima witness aishe ai warima witness waende kunze wamwe ari kondotererawo wanoya asima witness ari kutaura ngemazita ngawagari kunzo. Katika ahora mno nitembelea mno kama ndio hapo sibanga ndio hapo unire teore na wewe Shebanga vakape mutengesere muzukuru wavo vaere tutsati Mlioni watu kwa kunani kuna vaireti vile tani rutsati ani rutsati mkati rutsati muzukuru wavo njema magama ni makuri magana ni mdo 32 years. Yaje kubasa. Shibanga Muzero andimuzi Amuzi andimuzi Mugari mimi Muga Ndei kubere Tupandina mandani pandina chakaiti kogadzisa mapepa emwana kwa mutare dziri munochibanga Mugara padhuze ndogara nawo padhuze iwo ndo wangatete padhuze kune vamwe vari muno padhuze
andiwere mwana. Mwana handina. Yakafirwa nemunin'ina. Asi makambofirwa ngemwana here kababa? Handina. Munin'ina ndiye akafa. Kana hama Munin'ina ndiye akafa. munina wauna munuzi Ndinomuziya. munuzi alibukile Mati alibukile wanga asati yamumbukuba waive kubasa, wakatofa tolijoni, akazouya pamushapa akagara mai yacho. Pendisina kuvapa mai vacho, tikamukotsa pasina kureketedzana ngekuti mai yake uri kutotakana naVeronica wasemba ndiyaya nemunun'una, zvinotaura kuti iye navhai uyu ihanzvadzi nehanzvadzi. imeza ichi ndinoda kuti mutaure chokwadi. Kana muchimuziya kana akakanganisa mutaure kukanganisa kwake. Mukati handimuziyi muchione mhatso dziri muarea mwake ichitaura ngezvemunda wake, tozozvibvunza tozoona kuti mhatso dzichivanidzi chihadzizvise munda uyu hauzise. Alright, tinese tutaure kuti hamumuziye here uyu. Uyu ndinongomuziya akagara, asi zvekuti ndakamupe munda handizi. Haana munda mwabango. Mubhuku wakangouya kugara paigara babake. Takangozomuise mubhuku semwana wakabve kubasa kwakuuye kovake petaka mukamuramba ine zvotofunde kuti sashe wamutaura kuti hamuziyi iwo zotaura kuti ndomuziya. No, mundu awawo waanotaura wowo une 32 years. Mundu awani ngewapita Maunga naMarita Maunga. Peter Maunga naMarita Maunga wakati munhu Peter Maunga naMarita Maunga ndibaba wangu namai. ndo mai nababa achapenyu Mai ndo ashapi akura zvawasa ashapi. baba achape Baba akafa. zvino imi mai wakatora munda were kumunhu. Handizi kutora bachangani vemundawo. Alright. Idondo ranga riri padhuze nemunda wake wawo waasikazi. Munda waPeter Maunga wakapegwa ndimudhumeni waari kugara iye. Hatizi kumbobata. Alright. Pamusoro changamire taita wambodzoka mumashure mbichana. Mati muri kubhadhara chibharo imimi. Une mari sisi? Ndakaona mashomo. Alright, no. Ndakuzari Nditorere hedu.
Sabhuku Marisitsa ari kubve mubhuku renyerere Mutera. Aiwa, sekretari wenyu ungandoti kana akasangana nemunhu parengo onyorere risiti iri. Maane makore mangani mechitera imi? Makore ati wandei. Ndangozitamba hangu pakati apa nyaya kutamara asi makore ati wandei. Mechitera. Saka ngatirase pfungwa ine Sabhuku yekuti uya mumuzi. Kana paine nyaya inode kutaurwa inotangirwa ipapo. Kwete kuti imimi saSabhuku muite manyepo. Sabhuku hafaniri kunyepa. Kuti munyepe kuti uya mumuzi. Kuti pane nyaya yemuri kukanganisana pakugara ndo panotangirwa nyaya. Kwete kuti muti uya mumuzi. Chandangaitira ipapo changamiri inyaya yekuti handina kumupe munda, wakangouye kugara paigara baba ake namai ake. Ndio chendati handimuzivi ndechimupe munda. Hamuna kuextende statement yenyu mati hamumuzi. Saka tasvike kunyaya yenyu. Handini makazwa. Alright. Apa panotaura kuti pane 4 years. Alright. Tira mutiro. Ndizvozvo. Banga Sabhuku. Chitupa chenyu chakanyorwa village yedani. Banga. Mazvizwazvo. Kuti mimi kana musati Sabhuku asi chitupa chaawa chakatsikiswa ndi Sabhuku Banga. Zvinoreva kuti ipi kana wakaenda ipi kana kwamutoko kana ipi kana kunze kwenyika achitaurwa anozi Maunga unogare mubhukumani maSabhuku Banga. Tochi wanga wari kuti munda waari kutaura ngezvawo aranga riri dondo changamiri. Kufunga ndo panga pani. Asipe munda wenyu pane dondo. Gore rape muzukuru wavo papatojamba gore rimwe chete usina kurimwa. Mukadzi womunin'ina wangu wairima angaende kosununguka hana usitouya uchirima. Kwakutogare kuHarare ndopabhatizwa nemurume pakazofira John iye wataura. Akatozobveyo akutorwara kwakutouye kuzivo vakatozobatsirana nesu futi iwo sheyo kuti tiendese mukadzi anorapwa kumusha kwake. Iye murume atotiza atonotorwa nemumwe mukadzi kuende John. Zita rekuti violate rutsati munhukadzi wambobvira ari papi kuti azosvike pakupuhwe stand. Vanhu vakadzi vanopuhwe stand asi paabvira chaipo chaipo kuti Sabhuku Banga azoti no iwe mukadzi iwo uya kugarapo wambobve panani? Mwana wehanzvadzi yavo. Ana kuroorwa. Anogara nemurume riba. Sabhuku uyu violate rutsate uyu azi mwana wehanzvadzi yenyu urudzi rwakaroorwa. Aiwati murume wacho hatisi kumuona asi zvingawe zvavo kuone murume wacho. Uyu violate kuti muzomupe stand pamataura apa kuti pane sango. Wakambobva aripi? Wakaroorwe mwaMujima. Saka takamupe stendiyo muna 2003 vechitogarisana kuti uri kugare pababa ake. MwaMujima ngemupi ngemasabhuku here? Ndo kunobarwe murume wake paSabhuku Mujima. Mujima waigare mwangu nababa ake akazofiremo. Saka wakazorora vhaire. Tikamupe stendiyo akabereke ana aripo vane chitsamba. Kubve kwaMujima kwaroorwa violate une minda iriko. Chazoti mimi Sabhuku muchiti vhaiwo wechiuyo uneno nemurume wako kubve kwaMujima ndichikupe stand apa. Chii? Hazi kumboende kwaMujima uri kunze kwebhuku raBanga. Mujima uri mwaBanga. Zvakaite muno mamubhira pana Mugumisi pana Korito pana ani apo pana navo. Muzukuru wenyu imimi waende mumusha mwaMujima. Oroorwa mwaMujima. Imimi mwachiti minda yaMujima iriyo. Obva mwati muzukuru chiuye uneno ndikupe stand apa. Pendiri inini.
zvanga zvambodii? Handizvo zvakaitika ba. Mujima wanga ari mukomana wakaberekerwe mubhuku mabanga. Ari mwana wani? Ari mwana wani? Aribereke munhu karisapo. Mujima mwana wani? Mwana wa Mujima Zonda. Mujima wacho baba zvanga asina musha wawo ere nemunhu? Musha vanawo. Ndopaane mubvunzo wangu kuti musha waMujima uriyo, chazoita kuti mutore mukorori waMujima mukomana uye kupresident naViolet ino chinyi? Akatouya achitsvake munda kwandiri. Achibve mubhuku ana akaberekerwe mubhuku mabanga. Bhuku rabanga matako. Bhuku rabanga riripo takude musha waMujima une mhuri yekwaMujima. Mwana wako tazobve kumusha kwaMujima kuye kutsvake stendi kwamuri inini. MwaMujima wakaina babake. Wakanga aina babake akaishaikire mwangu usitendi kwa babake kwangu sina pekugara ere kwaMujima. Pasina ndakambopa babacho stendi yawo neakadzi yawo. Mwana wanga azorora kwakutsvake nzvimbo. Handi kupaba wakatouya achitsvaga murume wacho waViolet. Ndiwo wandakapana. Saka muruti murume waViolet mugarire ere pamusha penyu ngekuti kwaMujima kune minda. Uyu warore muzukuru wenyu. Saka mudzema wako pawarume. Saka mudzema wako. Zvemuri kutaura kuzwa kuite hanzvadzi yaroorwa mumusha mwedu tiine dunhu wakaroorwe kumwe pamwe panext akazouya mwana wacho kutaura kana musiri nesema kunze vakazouya iye Zekia mudobatsire kuti Notenda ndosika kana kuti ndokutora zvakona nokutenda imamo nawo yatiri kutaura pamuri kuenda kunosiyana ndepekuti Ishe Banga Mujima akaberekerwa anga ari munzvimbo mabanga akatama ichiuya munzvimbo mabanga obva abereka vana vake obva aroora muzukuru wedu papa ine open space pakati pemunda wamakunike newamahunga ndo nzvimbo yanga yasara but during the war vanhu kuine nhau dzanga dzichifamba dzichitika madzishi anga asiyana nenhau yekuita vakagona kunge vachimhanyirana kutora nzvimbo pakati papapo then papera pakazomboita nyaya yemavhidhiyo yakasanganisa makunike akazouya ikambotongwa kwamambo akazoonekwa kuti nzvimbo iyoyo yanga isina munhu ndo pazopuwa mai uyu mwana akabuda 1977 patime yehondo papiswa dzimba dzawo akaenda kwaderembo kwadzoba imini paiwa neyo kwamaunga azodzoka isusu tatiripo pane munin'ina wake wataura kuti akaparara ndiye wetine same age naye anosanganisa uyu ari pano Rafinos secretary anova mwana waNyabesi. Saka nhau yaari kutaura ari kunzvenga nzvimbo yaari vana vekuti vauya vogara panzvimbo pasitendi yababawo asina kusvika kuna Sabini. Hakuna ujire hwekuti vakwanise kunge vachitorwa vechizouya kuno asi ndotenda no kana muchinga muchidiri mubasi wavo munhu wasungwa ndozondiitira witness kana uri mwana wacho uzondiitira witness torekota witness ndiani ni uya musi muno mwamba mai kubva muri kubaso pane witness dzamambo dzambotaurwa iri pana tambowabvunza akatombotaure mazita ndofunga vanhu vacho vatori kunzo izwai mazopinda sei mambotaurwa mukatikatendai kunzoko handi mwaitaurwa mazita ava tikatendai uko mukaite nharo yekuramba muchidzoka hapana witness patawirirana ndepekuti Mujima wakagare mubhuku mabanga akazorore muzukuru wenyu. Mujima wainga neminda yake azorore muzukuru wenyu ndo pakazopohwa
pasati pazizikanwa kuzi ngepani, asi nyaya yekuti avo wasi mabanga umo iyeyo taibva ingo taone marisiti ane 4 years achiteerera apa changamiro wari kuti ndakazope muzukuru mukorore aroore nini mujima aroore muzukuru wangu Violet, asi painge pasana. Ndo zvavari kutaura. Paiva pasango nanhasi kubva 2003 wakagarapo Violetwo nemurume wake akaberekeana aripo, haana kumbobvapo. Gore rinoi, gore reapera paazouya achiti ana sekuru ndadzoka ndakambopambara, tikati nzvimbo hatina kupe munhu. Ndi Violet. Inini mubvunzo wangu hamuzi kuupindura pakuti inini Violet uri kuende pamberi sei? Mujima uwo mechimbomutora kuuye kugadzika pana Violet, wakambotsvake stendi ndiani? Mubvunzo musingazopindura pakuti chakamubvisa iye munda pamujima uye apa. Hasi kumboite munda kwamujima, munhu waitotsvake nzvimbo kuve mwana waitsvaka Zekia mujima naViolet vasati vaite vanaba. Kwamujima wanga akatopuwawo ndibanga nzvimbo yekurima. Saka uyu wamwana wazoberekerwe imomo wanga kude nzvimbo, saka takamupe padondo ipapo. Ini ndabvunzwa mutana kuti usho uri kurive muda wababa wake namai yake, nambo yake uripo here muda wacho? Muda wacho uripo here? Iyo mai yake uyu munda waari kurima uripo here? Hauripo, handazisikazi kuzwe zvakanaka. Uripo munda uripo, kana kuti pe munhu totomupangidzire, asi kuvedzera munda wababake ndiwo kwaaita nekutope mwana wake stendi zvisikauyiwe kwendiri bani. sakuininga mama kafanira kumufundisazvo kana kumusunga kuti iwe wazope munhu munda sei munzvimbo yangu inini ndisingazivi. Ndozvamama kafanira kunga makaita. Ndakamubvunza akati asiyana inazvo mumunda mwababangu, havisi munda wemakandipa imwe ngemwababangu. Imini mai yake uyu baba vacho akafa, mai aripo, pari mai ati ane chapupu here chekuti aiguma apa kandi aiguma apa? Maiwa ane chapupu chinotovapo paakapisirwa munguva yehondo, akatize kuende kune amwe kwaasikazi kupuwe stendi. Inini mai vanogona here kuwitinese igume munda wavo? Mai anotoziva kutadza wavo kuvamba kwavakuita, asi mai vanotoziva musuwo tichitotaura nawo waitodo kutofenda bhozi vamuna kunze kwamai kune wamwe washaruka wangadaro wari munzvimbo, tingaone wairi watatu here wanotaura kuti azveshuwa maunga apo painge pamunda pata vatoriwo vakapepa statement akauya Ndiani? Joseph Story na John Mapini vatone mastatement akauya kuno nemapikicha emunda wacho akatouya kuno. Ehe. Ari muriri vanhu vangasa? Ane mupurisa Musari ari kusena Chinowoya?